Shalom once again. Taverenga kubva kuna John chapter 9. Pane nyaya iripo yemukomana akaberekwa riri bofu, and Jesu ari kufamba ari kusvika paari. Vadzidzi vake vanobvunza mubvunzo wakanakisa zvikuru. Mubvunzo uyu chandaufarira ndechekuti zvinhu zvitinozvona zvichiitika kunyange muupenyu hwanhasi, kureva kuti hazvina kutanga nhasi, zvakatanga kunyange kare munguva yafamba Jesu panyika, zvinoreva kuti tsika yanga yagara iripo. Vadzidzi ava vanobvunza a very common question irimo mumacommunities nemumasocieties. Zvikanzi ndianiko wakatadza pamukomana uyu, ndibaba wake here kana ndimai wake zvaakaberekwa riri bofu? Itsika yemacommunities nemasocieties kufunga kuti mwana akazvarwa aine urema, mwana akazvarwa aine musiyano upi noupi unotarisirwa pamwana ari normal. Panoitwa pfungwa dzekunzi pane akashereketa kana kuti pane akatadza. Asi chandinofarira ndechekuti Jesu havapindure mhinduro yavanga vachitarisira, nokuda kwekuti mubvunzo uyu wabvunzwa uchinzi ndiani, kureva kuti panga pachitarisirwa zita remunhu akakonzeresa kuti mwana azvarwe riri bofu. Asi tiri kuona Kristu haapindure kuti ndiani, asi anotaura iye kuti zvinhu izvi hapana akatadza, kureva kuti hapana zita rinokwanisa kubuda pamunhu akatadza, asi zvakaitirwa kuti simba raMwari rigone kuonekwa. So zvadaro tinonzwisisa kuti Kristu ari kusvika pamukomana uyu. He is a blind man as normal as other blind men he has encountered before. Akasangana naBhatimeo, akasangana neumwe iye waakabata ruoko, but asvika pane uyu anoona kuti uyu akazvarwa riri bofu. Manzwisisira Kristu panyama nepamweya ndeyekuti mukomana uyu haana kuva blind along the way ambotanga achiona, but he was born blind. So now tichitarisa why Christ achipindura kuti zvinhu izvi zvakaitirwa kuti simba raMwari rionekwe. When we look at the nature of blind people, vanhu mapofu anouya nenzira dzakasiyana siyana. I have seen vamwe vekuti panogara maziso apa hapatorina kana chinhu, munhu iyeye anenge patongori straight, hapana ziso. Kozoita vamwe vekuti ane maziso but haaoni, kozoita vamwe vekuti ane ziso 1, kozoita vamwe vekuti ane maziso but akavharika. Saka Kristu pandiri kunzwa achiti zvinhu zvakaitirwa kuti simba raMwari rionekwe, ndiri kuona Kristu achitora iye the form of God. He knows kuti there is nothing wrong with this guy, there is nothing wrong with his mother, there is nothing wrong with his father, but zvinhu zvakaitirwa kuti simba raMwari rioneke. Taakuchienda pahealing process now. Tinoona Kristu achishandisa a different healing method yakasiyana nedzimwe dzaaisishandisa. Anosvipira muvhu, ndokubva akanya dope, ndokubva arizora mumaziso ake, ndokubva amuti enda unogeza kudziva reSiloamu, uende ikoko unogeza. So tinoona mukomana uyu achisumuka achienda, ndokubva tazvibvunza kuti why this healing method? Kosei Kristu wasvipira pasi, kosei wakanya dope akarisa mumaziso emukomana uyu? Ndokubva taona kuti Kristu zvaari Mwari aona kuti mukomana uyu pakusikwa kwake nhau haisi yekuti pakatadzwa nababa kana kuti pakatadzwa naamai, asi nhau ndeyekuti pakusikwa kwake, since munhu akakreatwa nevhu, since man was created from the dust and he will return from the dust, Kristu wakaona kuti paarea yamaziso pakaenda vhushoma, saka wakaberekwa ari bofu. Ndokubva atangidza kukanya ivhu riya, ndokubva atanga kuridzorera zvakare mumaziso, akati enda unogeza. Mukomana akaenda kunogeza, akadzoka akuona. Christ knew where the problem was, and it was very easy for him to solve the problem. Nokuda kuti wakaona kuti iyi inonzi mekacheka, zvakakanganisika pakumekwa, pakusikwa kwemunhu, saka zvinogadziriswa neakasika. When you look at maprogrammers, vanhu akaita IT, madeveloper, vanhu vanonyora code, akakanganisa chinhu 1 pacode, code iyoyo hairane, and haaitore obva aipa umwe munhu kuti nditsvagirewo kuti chii chisiri kurana, asina zvaanoziva pamusoro pecode. Saka zvinoreva izvo kuti code kana yange ichishanda ichirana mushe ikanzi yafa, iwewe usina chaunoziva, hausiriwo unogadzira, unodzokera kumunhu akanyora code iyoyo kuIT, moti baba code iyi haicharane ndodii?
nyakuinyora ndiye anoziva pekubata kuti igone kugadzirika. So right now tiri kuona mukomana uyu adzorerwa kuna Jesu. Jesu is the maker, so he is also the checker. Ane simba rekuona kuti pakakanganisika ndepapi, tigone kupagadzirisa zvakare kuti munhu atange kuona. I don't know who am I speaking to right now. Ndiri kutaura nemunhu ari kufunga iye kuti zvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu kuroyiwa. Ndiri kutaura nemunhu ari kufunga kuti zvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu munyama. Ndiri kutaura nemunhu ari kufunga kuti zvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu hazvina umwe achazvigona. Nokuda kwekuti kana pari panyama vanhu kana zvinhu zvisingafambe vanozama nhano dzakasiyana dzokuda kuzvifambisa. Asi toda kuti tiwirirane this morning kuti kana nhau dzikasatorwa dzichidzorerwa kuna Jesu, hatisi kuzofa takawana mhinduro yematambudziko atinayo. Zviri kutinetsa nhasi zvakatanga nevakatitangira kare. Zviri kutinetsa nhasi dzimwe nguva takangouya panyika zviripo tikainherita macases nenhamo namatambudziko zvairarama nevakatitangira. So it is now very difficult to figure out kuti who did what, wakavhiringidza zvinhu ndiani. Panyika hama dzichataudzani nokunongedzana uroyi. Vavakidzani havachagarisani nokunongedzana uroyi. Shamwari nehama, ana baba mukuru vakaberekwa pamwe chete havachataudzani nokuda kwekunongedzana. Asi tinoda kuti tirangaridzane kuti kana nyaya dzeupenyu hwedu tikasadzidzosera kuna meka anova Mwari, hatisi kuzova nesolution. Vadzidzi ava vakatodawo kuziva ndapese pavaifamba vaingosangana nemamwe mapofu akakura kare, vaisangana nemamwe matambudziko airatidza kuti ane nguva, but uyu wakaberekwa akadaro yavaifunga kuti it was a case. It was not a case, it was waiting for the Messiah. And when the Messiah came, who is Jesus Christ, when the Messiah came, anotaura kuti zvinhu izvi zvakaitirwa kuti simba raMwari rioneke. Pane vhesi yataverenga yaataura yeKristu kuti as long as I am still in the world, I am the light of the world. Kureva kuti kana Kristu akasauya iye to address our situations, ticharamba takabata masituations edu tiri murima. Ndaa Kristu akauya ari yechiedza, he will give light to our situations, and then zvanga zvakadzima zvinotanga kuoneka, zvanga zvakapofomara zvinotanga kusvinudzwa, zvanga zvakasungwa zvinotanga kusunungurwa, zvanga zviri pakumanikidzwa zvinotanga kutambanuka. Upenyu hwedu hwatiri kurarama nhasi, we are living in a very tough world, we are living in a very tough country, but when we look up to Jesus, he is the author and finisher of our faith. When we look up to Jesus, he knows the end from the beginning. When he saw this boy, he realized kuti nyaya yakakanganisika pakusikwa. Regai ndise ivhu munhu aende kunogeza agone kuona zvakare. Mangwanani ano, as God is speaking to us, as God is ministering unto us, I don't know what is affecting you. I don't know chi chakakubata. Handizivi zviri kumanikidza. But the solution is in Jesus. The solution is in Jesus. Usafe wakabva pana Jesu. Tora zvinhu uise pana Kristu. Iye anoti kana aongorora, iye anoti kana anzvera, anoenda kunogadzirisa mudzi wedambudziko zvisina munhu atende kwauroyi. Anoenda kunogadzira mudzi wedambudziko zvisina hama dzisingachataudzani. Anoenda kunogadzira mudzi wedambudziko. Usaneta. VaFilipi chapter 4 inotaura iyo. Do not be anxious about anything, but through supplication and prayer, let your requests be made known unto God. Usava nechinhu chaunofungisisa kana kutambudzika nokuda kwacho, asi kuburikidza neminyengetero nekuonga, mikumbiro yenyu ngaiziviswe kuna Mwari. Ukadzika nayo pa next verse number 7 inobva itaura kuti ipapo rugare rwaMwari runopfuura kunzwisisa kwose rucharinda mwoyo yenyu nemweya yenyu muna Kristu. Kureva kuti what happens is when you take your request, paunotora mikumbiro yako, paunotora chishuwo chako wobva wachiendesa kuna Kristu, anokupa inner peace in you yekungokutaurira kuti everything is under control. Kana waunza zvinhu zvose kwandiri, zvinhu zvose zvanaka, whether ndakudayira kana handina, asi nokuda kwekuti ndiri kuzviziva, ndichaongorora mudzi ndigozvigadzirisa. When you look at the relationship yemwana nababa vari panyika,
vana adiki, they live a very stress-free life. Anongotora marequest ake achiendesa kuna daddy, zvekuti daddy vanomakwanisa kana havamakwanise, vane mari kana havana. Iye anongowane faith yekuti kana ndaudza baba zvinhu zvangu zvese zvanaka. My brother, my sister, nyaya yatinayo mangwanana ndeyekuti dzorera nyaya kuna Kristu. Ndiye anoziva pakakanganisika murume wako, ndiye anoziva pakakanganisika mukadzi wako, ndiye anoziva chinosakisa kuti unopinda basa ugobuda usina chinhu, ndiye anoziva chinosakisa kuti wakafunda maningi but hauna basa zuva ranhasi, ndiye anoziva dambudziko ripi neripi riri kutadzisa kuti ugone kubereka, ndiye anoziva chipi nechipi chinoitika kwauri. When you take your issue back to the maker, when you take your case back to the maker, when you take your story back to the maker anoziva pekubata. Munhu akagadzira chinhu anoziva pekugadzirisa. Ndosaka muchiona vanhu vakawanda vanotenga mota dzavo. If the person is driving a Toyota Hilux, if the person is driving a Toyota Hiace Quantum or anything, vanhu vakawanda vasingadi zvinovanetsa vakaona Toyota yake yafa, anongosumuka opinda nayo mutown, oenda nayo kuToyota, osvika otaura kuti Toyota yangu iyi iri kudai, ndimi makaimboigadzira, igadzirei zvakare. But when you take your Toyota pasi pemuti, when you take your Toyota pasango, when you take your Toyota kumunhu anongoti ndinogadzira, munhu iyeye anogona kutora nguva, ndaa haasiri yakaigadzira, saka zvimwe zvinhu akutozvidzidzirira ipapo. Ndiri kuti pane nyaya dzisingadi vanhu, pane nyaya dzisingadi maprofita, pane nyaya dzisingadi vauki, pane nyaya dzisingadi nhingi kana nhingi, pane nyaya dzisingadi shamwari, pane nyaya dzinonongoda kuendeswa kuna Meka, kuti Mwari ndadzoka nemurume uyu ndimi nyakusika, mukadzi uyu ndimi nyakusika, vana vandishupa vandimi nyakusika, chakaisa havi yekuda madrugs mukati make, chakaisa havi yekuda zvinhu zvenyika ino mukati make, Mwari ndimi Meka, ndimi munokwanisa kuchidzura mugomudzoreredza. Take your situation to God. Take your situation to Christ. Tora dambudziko rako uise kumuchinjikwa. Hapana akatadza, hapana akaroya, hapana akadii. Zvinhu zvese zvinoda kuti udzosere kuna Jesu. Usafe wakaita pfungwa dzekufunga kuti Kristu haazvigoni. Usafe wakaita pfungwa dzekufunga kuti Kristu unokundikana. Jesu wedu haashanduki zuro, nhasi nokusingaperi. Kana akazviitira vamwe, kana akanatsira vamwe, haafi akatadza your situation. May you continue to keep the faith. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakarema, iwo gara mauri, kuti rugare rwaMwari rugone kurinda mwoyo wako, rubvise wari, rubvise kutambudzika. Unofanira kunge wakaisa nyaya kuna Mwari. Kana waisa nyaya kuna Mwari hapasina kufunganya, kana waisa nyaya kuna Mwari hapasina kufungisisa, hapasina kuvhunduka zvenyika ino, nekuda kuti waidzorera kuna akaisika. May God bless you and add a blessing. Keep the faith. Amen.